Yanzwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare mune chimwe chirongwa sekutaura kunogara kuchiita shumba kuti nhasi rarimwe zuva zvokwadi rarimwe zuva. The search continues yekutsvagwa kwemwana akashayika ari pamasowe. Hama weka zvinhu zvinorwadza. Chokwadi pane vanhu vari kutambura ipapo nekutsvaga mwana ndopamuri kuenda muchinotora mari zvekare pavari. Kunze kwekuti muvabatsire muchivapa mari yekupa vanhu vanobatsira kutsvaga vana ndomukuenda muchinotora mari zvekare. Regai tinzwe kutaura kuri kuita baba vemwana, even sekuru vabva kumba kwavo. Hama we chityo chinorwadza zvekuti vanhu havasi kurara zvakanaka vachifunga mwana ane 2 years. Chinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Praise Zingwena. Rambe muchisubscribe ku Drewmas Media, taking you to another level. Ndisekuru wemwana akashayikwa zvonzi Onias Boki. Uyu baba akashayikwa nemwana wemunin'ina wangu, saka ndiri baba mukuru wake. Ndakadedzwa musi wechipiri kuti uyai kuno baba, mwana hatisumuona, anga ari pamasowe. Pamasowe apa anga achitamba mumabhegi nevamwe. Pamabhegi pacho panga pasi pare pekuti vanhu vangatadze kuona mwana. Wadero ndasvika ndabvunza kuti ko mapurisa makavaudza here kuti mwana hamusi kumuona? Zvikanzi hungu takaudza mapurisa. Pane amai wakaenda kupolisi vakanoripota kuti kosei mapurisa asiri kuuya. Zvadero inini ndakati aiwa nhau idzi kaidzi dzinoda mapurisa nkati. Pasina mapurisa nyaya haitakuriki. Vanhu vanogwa kuita noisi, vanhu vanogwa kutaura zvisizvo. Saka zvinhu zvakuda chii mapurisa. Ndikazosimuka musi wechitatu nemwana wangu tikati handeti kumapurisa. Takafamba ndokunokwira malift panonzi paBlue Water. Ndobva taenda kuGoromodzi Police. Ndakazoenda ndega. Uya pane murungu akanga amufonera kuti uya utore mari mutaundi. Indobva ndaenda kuGoromodzi Police. Ndasvika kuGoromodzi Police ndakabvunza kuti ndasvika papolice station pange pane parade. Ndasvika vandapinda mumaofisi emapurisa ndikabvunza kuti nhau yemwana akashayikwa musi weSondo yakanzi yakauya kuno mapurisa. Zvino handisitomuona kana mupurisa kana one akasvika panzvimbo. Zvikanzi hatitomboiziva nhau yacho nesi. Mupurisa acho anonzani? Ndikabva ndaudza zita remupurisa akunzi ndiakaenda kunopiwa nhau iyi anonzi ofisa Moses. Zvikanzi hatisitomboziva, hakuna nhau yakadero kuno kana kamwe chete. Ndikati haizvi imi taurei chokwadi, kana imi muchiona kuti hamusi kukwanisa kusvika ikoko mundipe tsamba ndiende marondera tiudza mapurisa tiri muofisi. Zvikanzi aiwa katikupe tsamba kuenda mapurisa. Pano pawasvika pano ndisitokavha area yautaurai. Ndikati zvinotodii? Zvikanzi alright. Mwana anonzani? Ndobva ndaudza zita. Imi munonzani? Ndobva ndataura zita rangu, adresi yangu, zvese phone number vandataurira. Tapedza kudero zvikanzi shimirai apa titsvage transport. Takamira. Vakazonditi transport iripo asi haina fuel. Ndikati fuel? Zvikanzi ndikati akamusina fuel ka mapurisa. Taurai chokwadi inini ndokwanisa kuti mukandipa tsamba ndoenda kumarondera. Mari yokuisa lift kundoenda kumarondera ndinayo. Zvikanzi mirai togoona. Tamira pai. Vakazonditi handei nemapurisa. Ndobva tauya tese nemapurisa. Ipapo ndipo takazoona nesocial media parodhi takutosvika vakutobuda. Vakati aiwa ngatidzoke tese mapurisa mauya maita zvakanaka. Ndobva tadzoka tese ndosvika pange paitirwa nyaya pakomboni patange tiri. Tabva ipapo ndozoenda tese kumasowe kwakatorerwa mwana. Ndobva ipapo ndopatakamira kusvika iko zvinezvi. Saka kwandiri kungoshuvira kuti dai mapurisa yaedza kuisa effort kuti ipapo dai vanhu masuspected yavo wabvunzisiswa nemapurisa. Because kana pasina kubvunziswa nemapurisa hapana chinobuda. Totenda. Ndinerevesai mugona amai vababa vemwana akashayika. Shwiro yangu hangu iripo pakuti dai tangozivawo kuti mwana akafamba sei. Vatiudza chokwadi varega nzvenga tangowana hedu mwana. Ndopane shwiro yangu. Apa pamuri fungidzo dai pakwanisa kugadziriswa iarea ipi kuitira kuti kwaakatorerwa kwachona kunonzi kwaBeef nevanhu vepamasowe vanga varipo.
nokuti ndoziva inini pamasowe kana vana vachitamba vari kunze kwemabhegi vanhu vanenge vachinzi tarisai vana vanenge vadzokere kumasowe. Zvekundinetsa ndezvekuti ko iye sei ari kunzi akazosvika pakutera nevana vakabuda vachifamba kunosvika pakunosvikosangana neizvozvo vanhu vakuru vanga vasipo here. Ndetwa Lokadia mpaka ini ndini ndinogara baba King wakashaya mwana wavo. Inini kutaura kwangu ndinongoti dai mapurisa aitawo effort panhau iyi sekuti munhu asiri kuonekwa. Asi ndinoshamisika kuti padzimwe nhau dzekuti panonzi kana kuti pabiwa kana kuti paita sei tinoona vanhu vachimhanyidzana, mapurisa achimhanyidzana, asi apa panhau iyi yakaitika havasi kumhanyidzana. Saka ndinoti dai mapurisa aita basa rawo sezvariri, kwete kumirira kuti kana wapiwa mari ndo pawanoita basa. Ngavangoitira munhu wese sezvawanoitira kune vamwe, basa rawo kuti basa rifambe kuitira kuti basa rifambe zvakanaka. Ini ndini baba King Shepherd Miraso. Pa problem yedu yemwana mamiriro ataita yezvino tafamba kwatikuenda kuzhinji vamwe tungowasendera mari vakuti titumire mari tikwanise kubatsirai, but mari tiri kuwapa asi havasi kuzenge vachikwanisa kuuya, vari kutidzimira mafoni. Vamwe tikakomunicata naye ototi ari kuuya, toti takabatana neDrewmas media vari kubva vazototi mawaudzirei hatichatokwanise kuuya zvoti mumwe anogona sanhasi titone mumwe watatosendera $45, but paazokokomunicata achitobva kwanga achibva Guruwe kusvika mumazowe aitoti ndapa fuel station sendai mari yendidire diesel because ndikuya neshamwari yangu inokwanisa kusvika ichitobvisa mwana tikamusendera. Saka paazongoziva kuti takakomunicata neTV yavo vatoti komawaudzirei, saka ndichauya mangwana handichakwanise kuuya. Pari zvino mari yatati nayo kubva urongwa uchitanga kusvika izvezvi yapera nematsotsi. Saka kana kune vanokwanisa kutibatsirawo munongotaura neTV yavo motibatsira nepamunenge minapo. Kuuya polisi ndikuona apa haitori wiki, haisi kana utombozvifunga kana kuzvitarisa. Asi mabhifi magara munorwiwa, munobatwa vanhu vane mbanje, pangonzi parwiwa panoswera patozara mapurisa. Iye mupurisa wacho wemabhifi dhei rakaitika nyaya iyoyo anga atorimo, akakwanisa kutakura munhu asinei nenyaya iyeyo akaenda naye achiti ndiye akunoripota kupolisi. But kupolisi kwacho kwakazonzi munhu iye haana kusvika, but akatobuda nemupurisa iye anonzi Moses wekwaBhifi. Ndakamufonera ndikamuti ko ofisa mazotakura munhu asinei nenyaya iyi maida kuti zvifambiswe sei, zvikanzi ndakatowarairwawo. Ndikati ko imimi ndakazokumbira nhamba kumukadzi wenyu kuti andipe kuti ndikomunicate nemi ndinzwe kuti mafamba sei, mukadzi wenyu akandinyima, zvikanzi handina kuziva kuti akakunyimai. Ndikati okay. Saka polisi dai ikwanisa zvinhu zvatiri kuda, tunoona neumbo kuti polisi kana yauya isusu tine pfungwa dzedu, ende mweya uri kuti mwana ari pabhifi ari mumba. Saka kubva dhei raakabuda mupurisa takatombotirai kugara pamba pake sepamba pemunhu wemutemo, but kubva muswe Mandi patakangozivisa kuti mwana ashaika kubva muswe Mandi svika izvezvi hapo hanzi ndakapiwa bhesi rekuti vanhu varikuda kuvhota, saka ndokwandiri koko. Saka ndakazobvunza ndikati ko anditi vanhu tiri pamba pavo ende zvinhu zvaitikira muarea vari kudii kufamba semunhu ari panzvimbo wacho wemutemo kuti tikasike kubatsirika, but hapana kana chakaita. Svika ndazoudzwa namudhara wangu kunzi handei kugoromonzi tinoripota tega, but still pakauya goromonzi yacho wakangosvika wakangotorawo mastatement ayo neayo wachibva waenda. Mweya pawakauya munhu akabva Guruwe akataura akati mwana arimo mudzimbomo, akatorwa nemadzimai 3 epamasowe nemurume 1. Saka mwana arimo, but inini handina matsamba kana kuti chii kuti ndikwanise kunge ndinongedzera kuti ana nhingi, ini handikwanise kunongedzera munhu. Ndikamuti ko unongonongedzera kandi ndo umbowo hwako here, zvikanzi aiwa mirai ndisiye ndateya. Saka azofona nhasi zvekuma 3 zvikanzi ndisenderei mari kuti by 12 ndifanira kunge ndasvika ikoko. Vatati kuda mari vatamusendera $20.
nezuro takampa $55 transport mari yatakampa nezuro. Nhasi vandisendere imwe $20 kuti ndikwanise kuuya, vatamusendera futi $20 yeye. Agara ndofunga ataura nyaya yekuma 3 kwakuedza, aibva afona kuma 6 to 7 kwaedza, zvikanzi ndazowana mumwe ari kuti ndinogonosvika ndichitora mwana paari. Saka dai maikwanisa matituwedzera mari yeyo kubva pa $20 yaenda kana pa $40. Ndikati zvina kuipa, tinokusenderai, handisiti umati muri kuuya. Zvikanzi zvandati zvina kuipa. Saka mari inini kwatinogara nekune iko cash kure nekure. Saka ndazokomuniketa nemunhu ari kuHarare ndikamuti ndaikumbirawo semunhu ari padhuze neiko cash unondisenderawo mari. Munhu akati kuda mari seishamwari yangu inonzi Munyaradzi Duhu, ikati ndikubatsire. Ndikamuti kanokangondipawo $50 sezvine vanhu wati vari kuuya, but pakuuya panguva ita vangu vati tikasvika tikakupai mwana wenyu toda $200. Ndikati no problem. Vandafonera murungu wangu akandiudza kuti $200 as long wabuditsa mwana tinowapa mari yawo. Saka ndatuma munhu kushamwari yangu akanopiwa mari $50. Pa $50 tikawasendera futi ana madzibaba kusenta wasendera 20 zvekuma 9 wazenge wakutofona zvepressure wachitopopota wakutoti tatopa mazowe toda fio yoyo kuitira kuti tikwanise kusvika zvekuma 11 vanda wasenderwa $45 wasenderwa $45 tichingopedza kuwasendera vatorega kutodera mafoni panguva idzodzo. Vanda vasendera message ndikati ko daireka mafoni kuitira kuti tifambidzane bhozi pane munhu amudodarika muchitora muHarare plus Dream Media wayo munofanira kuita se kwatora futi iwe watoti wada kukomuniketa kuti kana iwe wada kuti wabudise pa TV paigara mwana nemufambiro wazoita mwana usvika timuoni zvaanenge ari kuti tamuona ari mpenyu here, tamuona pamba pani, tamuona anani. Saka iwo wabva wangoti zi kuwafonera hawachadaire vafona achipopota kuti ko imimi weDream wakuzondifonera sei kuti wapapi ko inini wakundidii. Ndikati aiwa iwewe ingouya uite basa rako, iwe kana usingade zvekutorwa mavhidhiyo still iwe unongoita basa rako sezvariri. Achibva akata foni vandisendera message zvikanzi ndinosvika mangwana makuseni ndiri kurara muHarare. Ndikati okay but zvawatoita zvatondibhowa. Vandanzi hazvina kumboipa ndouya chimangwana. Saka apa pandiri kunyanyonetsekana napo panyaya iyi ndiri kuti Goromonzi police station neMilford sei musiri kuita shungu nemwana akarasika ari kunzi nemweya mwana mupenyu ari mudzimba. Ende tiri kukuudzai kuti ndozviripo but imi hamusi kuzoitawo shungu dzekuti tipinde because inini kuti ndipinde mumba memunhu chero ndikanongedzerwa kuti mwana ari handikwanisi kupinda mumba memunhu kuti ndichinotora mwana wangu. But takazoshingirwa kusvika taona kuti aiwa tikaramba tichigara kunokuka zvizonyatsope picture yakanaka getinogarire kuri kumba. Anenge achida kutibatsira anotibatsira tiri pamba. Saka apa pakudiwa vanhu vane moyo sewangu ma-C10 kana maprisa kuti auye zoita live kupinda mudzimba dzewanhu. Ende vanhu vemomo mabhifu vari kuti mwana arimo muno mukanyatsopinda muchimutsvaga mudzimba dzewanhu. Ende mweya wekuti mwana akavharirwa haasati aurayiwa aifanira kunge achienda kunourayiwa but munhu iye ari kutotya kuenda naye. Ende mweya wakataura ukati dai akaenda mwana yeye munhu iye aitovharwa futi mari yacho but zvisinei mwana ndakamubata ari mumba. Ndo mamiriro akaita nyaya kusvika pari nhasi. Apa tangomira iye ndiye tatangomira naye apa tatonowe takutotanga futi totoita kutofunga toita sei asina zvekuita kana nzira. Saka taikumbira kana n'anga kana maprofita echokwadi kwete kuda mari. Zviri nani kungotaura ngoti ini ndoperera pakati ndiri n'anga but zvandizvigoni pane kunyepo tunozvigona uchiwedzera zvitadzo. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe pachitaurwa nyaya dzataurwa kuti
vana madzibaba vakafona vega kuti vanoda kubatsira ndo vari kufona vachipopota kuti titumirei mari. Chokwadi zvinoita here zvimhuri yeZimbabwe kunze kwekuti tisu tivabatsire the search yekutsvaga mwana wanke at the end, asi tiri kufona tichipopota kuti titumirei mari. Dai zvaibvira mhuri yeZimbabwe tabatana takwanisa kubatsira mhuri, tawana mwana adzoka kune vabereki vake. Tofunga muprofita anga achada kuuya, sekutaura kwake muprofita zviri kunzi mwana akamubata nemunamati yake akaseta. Saka isusu ishuviro yedu kuti mapurisa sekutaura kuri kuitwa kuti dai vatoro 5 vaita zviri kutarisirwa neruzhinji. Senguva dzose tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndiPraise Singwena. Masivanda masigede. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.